Dzemba Trimo. Ndiwe. Gore Patrick. Gore Johannes. Patrick ndiye nge asina kuya. Ngokuzaka kwenda ule mkazi wacho. Kamile nyerwa ndifeni. Nyaya ndiye kuti tezara vanoda. Nacho awo mumbiri nemudzimbiri ne$1,000. Yanembo support to banana that. Alright, Jana. Arpe Mananya kweli. Mambo. Chete zvatokwana. Ndenya yangu na ya Patrick na baba wake Johannes. Ngari ndio kuti Patrick Gore akadana akafimba mwana wangu. Wadana ndo kumtisa. Waita family ane 2 months. Ndokubva watora ndo waenda patete. Ngeno anzadzi ya Johannes Gore. Waenda patete wawe kwa Johannes Gore. Ndokubva watakurwa ndo waenda kumba kwa Gore baso watambira. Watambirwa ikoko. Wakagara ngemwedzi wani ndone wana waya kupota chidzoka kumba. Kuporedza kuti koenda uchichiitike zvanzi nemwana wa Gore. Baba wari kunetsera nemudzimai wavo. Saka pasama zuva mangani yakadzoka akufona kuti ndakwenda kuhara nemudzimai wangu ndafuna kana kukomo zichuya kuno kana mudzanani. Pasina mazuva ndobva ndazonzwa zvauzi mwana wenyu uya akumacheki adhamba kumacheki. Saka zvakaita kuti uyu paakasimuka achienda nemukadzi wake nakukomo avo akabva wafona kuti usatambire vanhu ivavo havana kuti zvakanaka kuno. Uyu ndokuenda kumacheki. Pakusvika kumacheki asvika kumacheki anzi ndobva abayira maklipa efoji. Aba maklipa efoji ndobva achida bva asungwa bvanzi iwo hatichakwanisi kujeri nokuti mukadzi wake akati sei akasvika takupa community service. Ndobva akabva anzvenga mukadzi aida kuharare kwaiva nakoma sobva atambirwa nakoma. Ikochifonodza mwana ari kuno pakuchienda kwachinotora mwana wangu ini. Ndatora mwana wangu vandai naye pamba. Ndasvika naye pamba hazviti kuti gare naye asingazvizivi. Ndobva ndatora mwana wangu nanzvadzi yangu iyo ndobva ndaenda naye pababa Gore. Ndasvika kwaGore ndasvika ndapinda pamba pavo pepakakiwa gate takatora sabhuku vatasvika zikanzi nasabhuku waenzi wenyama. Ndobva wabvunza kuti munawaziva here? Ini ndine kwabvunza ndikati maziva ani pano kuti havana ndaziva. Ndikati ndinonzwa vari dzimba what is my story. Ndikati ko uyu ndichita muroora saka ndomuziva muroora wangu. Ndikati ndonyaya ndauya naye ndauya kusiya muroora zikanzi pano inini handiri Gore pano handiri paki pano. Ndobva tora bhegi reni muroora ebharasa. Ndikati inini mwana uyu ndikusiya pano imimi ndimi muchase muchamisa. Ndobva ndakusimuka ndadzoka kumba. Mangwana ndakazoona mwana wangu atika. Ndobva ndachikwidza kuchikudare kwamukadzi kwaishi. Varamba kuuya ndobva ndachiedza ndonyaya ndi. Anonzi ani mwana wenyu musikana? Anonzi Lisa. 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 Mutawo. Ya, ndikuenza mama. Ndoda mombe $1,000. Ndotanga ndataura mama. Sakaitika ndizvokuti mwana wangu akadanana nemuzukuru wavo. Ndakazongoonawo zita ndakavagashira zvakanaka. Aiwa, hanzi pfuma hapana hatingatori nyaya hadzina zvadzinotibatsira. Toda kunzwa kuti munoti chii papfuma. Handikwanisi deposit zvakaitika nyaya yemwana wake. Aine mwana wake muzukuru wavo. Akauya nemwana wake vanga akabereka. Ndikati mwana ndewanzi kati mwana wangu ndandakarohwa pamusoro. Saka ndikati manzi kana wauya nemwana wako panapa uchida kurwa nepano dzorera mwana wako kuna baba wako urohwa rwako zvakanaka panapa. Kana wasina kudzorera ndimi maitaura izvo. ndinaitaura izvozvo. Zikanzi aiwa munoona zvamunoita kana muda kuuraya mwana wegaraini ndinoita zvamunoita nemwana wako. Amai wangu vanoziva zvavanoita bhozi in'anga vanofamba vanogona kugadzira kugadzira ini kana kuti mwana wacho. Ndikati ina handikwanisi kugara naye mwana akarwara akafa pano asi mwana wangu ndoita sei. Mimba iyi ine mwana nemuzukuru wako mwana anobaitika iwe ndiwe muzukuru wangu aikona wabva naye kwamfuti. Wabva ipapo kubva vaenda vakabva pamba. Norondo ngatitaure nyaya hanzi toda chii munoti chii. Ina handikwanisi kubvisana zvinhu zvacho izvozvo. Iyo dai Mambo nyaya iripo baba wakatokanganisa
kutanga kuti mwana uyu uye nemwana wako wakutotsvaga imwe nyaya ndopo wakapinda mumhosva. Saka imi ndimi makadzinga mwana. Haana kudzingwa mambo. Chinyara makanyara. Makatanga kudzinga mwana, wapedza kudzinga mwana, wakuti tanga waendesa wako, wanomuendesa mwana wavo akatambira mukadzi wake nemwana wake. Saka imimi hamuna mvumo kutambira kuramba izvozvo. Saka baba vakuti takuda kupfuma yedu kana kuti matyorwa sekutaura kwamuri kuita kuti tamusi kumuda. Saka motobvisa izvozvo ndokuti zvitoita. Mambo pamusoro uya paakaita akauya ari oga asina mwana kubva agara 1 week pamba achiita zvawanoita kubva azobuya kubva adzokera kumusha kwavo kwasekuru wake vakadzoka mba kwasekuru kwauya usina sekuru wacho namai wacho chikanze sekuru gore muri yenyu iyi ndopandakabvunza ndikati muri yapo ndeipi uyu murouraka muri yangu kuti akauya panoko uyu ndiwo wanisikuyapaazozekumbapapa maita chakambiri. Ini ndikuona nyaya yavagore yakanaka yavanotaurirwa havasi kuramba muroora wavo nekuti ivo zvava kunyatsa kutsanangudza nezvekuti vari kuda muroora wavo. Chandisikuda mwana saka ndinoona sekuti vagore kuti tibatsirane nezvekuti imimi nyaya iri kutaurwa pano ngeyepfuma sekutambira kwamuri kuita yemachorwa sekutaura kwamuri kuita. Saka izvozvo tarisanai nenyaya yemachorwa iri yemwana iyi. Aiwa munozomira ini muchitaura nezvayo asi yamakatarisana nayo ngeyamuri kutaura mega nemuromonyu zvakanakisa kuti aiwa uyo ndinomuda nemwana arimo muzukuru wangu ndio iri pano pamberi pedare zvinoreva kutoti imimi ndiyo yamuri kubvunzwa kwete pamuda kuenda iyo kusiyana inako. Mambo kana uchiti machikora asingozwisisa madamages pachirungu kana iri damage yenyumba yaakafa iyo ndinoibvuma kuti akadhemerwa kudhara atopera mabvuma madamages mabvuma. Saka hanzi ndoda mombe mbiri nembudzi mbiri handi neyewo ne$1,000 unoti handikwanisi kuzviwana kana murume wacho atotsvaga ndiye angatokwanisa asi madamageaungirwanonge ndimi baba wamwana handisi ndakangotora akauya nemunhu wake andada kuroora ndinoafeka tingaswere tichiita nhako tokupai 3 months dzekuti muende obhadhara chii hapana 1,000 pakachangamira ndaifunga kuti ipapo apo wakabhadhara mbudzi 2 dzodzo nemombe imwe chete nemakosta baba. Right, mondobhadhara mbudzi 2 nemombe imwe chete nemakosi enyu mari titaure kuti akasvika kupapa sei ndakatsvaga munhu achiketa fodzi ndakatsvaga munhu waiketa fodzi ndakandobva mari ndakaunobangarisa kuno ndakakwereta kuchikoro mari ndakakweta iri $100 yanzi inoya yamakabvisa imari ndakabvisa kunoda kubvisa $80 because maakanyorwa kuchisa $80 ndobva mabvisa makuseni $10 $90 right munobvisa izvozvo ne$90 tokupai mwedzi 3 kuti munge muchibvisa. Kana musina kubvisa tinouya tichitora chiketo pamba penyu. mambo zvinogona kuitika imimi mochenda kune mwana wenyu motaura kuti dare tasungwa pano nedare. Mwana wacho ndio wanaye mwana komana wenyu wani mwana imimi varoda madamages avasudarora muri kwanzwa madamages avaroda mobvisa mombe imwe chete nembudzi 2 anditi dzeyo mbudzi 2 ndedzemasungiro
handiti ndozvo zvamunobvisa ne$90 ndo zvamunobvisa tokupai 3 months to pay. Muchitotaura nemwana wenyu kuti tabatwa nemhosva tinofanira kuti tibvise mombe imwe chete nembudzi 2 dzemadamages. Muchizoda kuroora munozoenda muchindoroora imi zvazvenyu. Zvinonga zvatogume izvozvo zvazvenyu. Kana musingadi moeka moapa madamages hatisi kuti ngawaroorane handiti. Saka tokupai mwedzi 3 pamwedzi yamandipa yaita mushoma hapana kwandinoiona unoda kwayakadini gore rinoita ndichitsvaga gore hapana rawandisa kuti handishandi asi mombe munadzo right. Simukai 3 months to pay. Ngatendei 3 months to pay. Nunga matondiomesera mama